Modesta garin fumbi ndio ulipoti window. Amuchaterere nyama nje. Ndio sakatari kumunyimba amuchaterere nyama manje. Manje taze makari. Dada zompa maspezo akapanga akabume. Right now. Modesta karibu. Karibu. Zivu village. Yote kajato chomba kichizeli. Yote kajato chomba kichizeli. Ndio ndio kama msabu. Manga basi. Manga. Sana ada ulipotannya ya bulan itu. Dia takarin fumbi. Dia takarin fumbi. Chinaka. Murid pakai ini murid mangga. Dia mau percaya. Anu sebenarnya kan suatu kisah mereka hanya yes, anu kalau bukan lebih sekarang bukan awal suap bisa tahu orang nanti di mulut apa kamu itu ini sih mana ini nezuru dakai dapanyara tupanjuan dashika panyara tupanjuan tinona matana randishina matana ndakasvika tikagadzira magadzire tinoita chicheni tinona mataringa vamwangu vakaenda kufananisa andindani ndakatosarira izvo kupanya wacho ndazosvika ikupa takanga takatengerana dhama saka takatengerana dhamu iwo achitora mwenji muchava munoti uswa wokufundamo saka zvazodaroko ndakatozozwa ngenguva shoma ndakagara ndochitowaridza patebhuru revhundi asvika ndozwa ichini izviti chini ndinoda kufunga ndinoda zviro zvangu mukadzi ungabve pana wakandiuraya mukadzi wakatora zviro zvangu wakatora pfungana nangu wakatora dhamu rangu wakatora zviro zvangu ndokundikatangoti ezvo saka ndizvomusi zvinoitaura zvimweni dhiramu andakatengeserwa takachinjana uyotore dhiramu uyotore mwenje kufunga ndakabva ndati pamusoro kana muchida kurunurai umbayo muendese mwenje mumba kwangu mundipe dhiramu musikadi mundipa mari dhiramu mari yangu nedhiramu ndakadini ndakapoa baba ndazi uri murohi iwewe nanyamutetuka muri arohi makauraya hiwai bapana kasika bapana ngoto ndabva ndakabva ndaenda kwabapira akati sabhuku wakauya akati nyaya inini ndandigoni muipedza amakakasi makadai kwandiki mukaenda ikoko
akazi kwayazinda ati endai momangara kuti zvenyu zvinutaura zvechokwadi. Akati hatimangari, wabuda wacho wati ndinopedza ngega. Inini ndakabva ndati zvakaona koiwa saka akanga ako kuti imwe muromoro ibva yafa mudzimu mode waisvikirwa kwaduva vanhu mudzimu kwai mwana wacho waiti wakabudirwa waiti wakabudirwa wakatotanga kubudirwa ndirwo ndiye waiti muromoroi ibaipa makora makadura ndini ndikubuda napo ndi babacho po ndiye baba akafa. mwana wapo ndiye wakabudirwa asi pastor anga reverend anga andoripo akauya ise angawo iye anga andori pamba kwavo mwana panditwa nyara musikana wakaroorwa kwamunza anonge anesera Siria zviwayo Silia hapo pamoja ana shida fanya katika esi mkazi wa Ezra. Ezra ndototanga unga ndatabenzi asi ndakazongoti ari benzi zvamuni vandatoenda kwabapira abapira vakasabhuya ototaura neni otodaira aya wecha angadipo ari kumasura ndiwo anga ari shefu wacho anga ane shefu pambuya pakuita zvese anga zviripo zvii zvaaita waimiramira nekushita zvese kuti zvinge zvidai taurai iye pano zvaakataura wakataura chete kutaura wakaita anozviziva ndazvizwa kuti kwaiazi ndisaizviziva kuti kamukadzi aka kamuroyi kanoti makukumbo wakakora ndisaizviziva ndakuchitokatika right inini apa in short nyaya yemurukuti nyaya yangu inini ndiri kuti tinogezani nani na Siria ndiwa inangu kuwatangaruka na mai acho Gloria Stang. dara zina anhu ino musika kwari baba paari kudaka ngati iye ndiyo unozoya naanhu Okay. ndati tinodobatani Tudobata alize pamba. ani Silia Mai ndiwayo na Siria ndiwa ni mwana wao. Gloria Stakati. maizvayo murwada Ndopa kushazvobeta hiyo. iwo ane zvaakataura Ini ndandimune bana alicha. wakataura ndiani Ndi Siria. Silia ndio unodi kuti Siria ndiye unofanira ana baba ake maizvayo muroho munoshira silia tiri umudire Kuti ndio wakandikunda. anga wapumhai ari in normal state here or spiritual Wakati ndiri spiritual. I think that way. it's okay inini wakataura riri svikire vanhu wakataura chibheni Wakati taiona ungasviki. zvazvakaita Kuti wakati saka ispiritual mood nyaya noda baba asiria inosvikika yani kuti zvoite murume wemukadzi wake mukadzi wemumba murume wacho unofanira kunge aripo uyu pana reverend wabuda bada aiwa reverend wabuda kuti anga andoripa hana chaakati nake. reverend hana nyaya inini ngeyasilia Ngeyasilia. silia mwauya wakabudirwa Ndasvika inini. Ndakuwaridza jira patebhuru kuti reverend aone kuita basa. silia paari pamba pani Paabereki ake paakabara. asi wakaroorwa muchana ngwai pamapanyaradzo
Para papa banheiro. Aí tu conhece os banheiras, baba, mas joia não. Para joia. A joia, eu acho. Ada aura. Sarandro budi. Silia urugara na berega. Murume kuya kunyara. Ya unyara kumba. Ndo kwa sendo buda asoka ho. But to make a village. Alright. Naka. Silia de buru sura zelindu bidu. Silia ngaru dosuma na bere. Silia ke disida baba shi na ngaya. Papa kuda uti Mai na baba asa mulujuno asa pina. Tino samona Silia. Eta samona Silia to sapina baba acho na ngaya. Whatever. Bati zvakaitika kumbakore. Kwazvo ini yaita kubai. Ende masvikiro ake ari kuburuka habuda anobuda ari. Saka ini yaya kumbakore iwo tanda kuzotaura nemurume wacho dai akaitirawo mbako amwana daiti toda abereka zino akaitirawo mbako ake saka abereka atozviko zvokuti wakaroorwa iwo ndo anozotaura nemubasha wavo. Bati inyaya yekubuda pangeyekumba kwavo. Saka ndizvozvo. Saka iye wacho uchairo rodoti ribude shuti mudare uno handizvo izvozvo tichichiona kuti shairi shairi kana kuti munhu une zvaakataurirwa kuti unazopretenda kuite shairi utaurire muroi uyu bozi muroi uyu tikatanga nomuti muroika unotisungisa iwo nyeperopenga iwo asi umuti aurire arekere zvikuroya asaramba achidini unotipedza. Saka uyo makamuri kutimbe ndakozonga mabata futi uyo muri kumumangara ere muri anga ari pozitiva ngayo machikazi kumwepo wanga wachitozvizwawo ndiani uyo wakare asi haana hake zvaaka zvinokubata-bata directly pane zvaakaita here kwaamuri. handani kuti hamba hanaka. saka nongodikana ndi Silia namna yacho na baba baba asara a baba kuna na sekuru ako ndianinza James Foya. James ani Foya. James Foya. Angora minha baba. acho ndiani James Foya. zvoshava James Foya Baba chakashaita zvoenda karona. ndipo nguwa sana vasarani Asali baba. ndi James Foya ndiye asara ari baba James Foya ndiye unodzimiririra nyaya dzidzi. uyu Ari minha baba. Nyabamba iyo kurisini kupfura kwamachongwe. James Foya wakasara ari baba kwazvona pakai Ndimukoma asekwe kushaika. Akasvika akasvika nyaya dzekuiti. Ngana sotaura kuti ndimukoma kunana mau. Wana mai wao ndio mutni. ruda ukazhiwa yesu Wana mai wao ndio mutumbu mwe mwe. ruda asara ari baba kwazhiwayo aiwa ari kuzanibarwa kunana mai avo chete James mukoma pakuti ana mai wao akaberekwa mai. kunozoka baba ekwa Une munengenero. Asisi. ruda ekwazhiwayo zvakakatenina mukoma chasara Yes. inini ndofana msasara ulipo ndio kama chikana kama Mlinga zvediyo ndiwo asina chiwa yacho. asana sende musoro Mali Saka pautodakana Adati dzao ndi mai sangu.
Maisauro nao nini? Maisauro. Na mayako hivyo. Ayo, mesa ona abetwesi. Ndio. Vina mtenda hama. Vina mtenda hama na magi hiyo. Iyo ni wewe mpaka pasa kwako wakasala kwa baba mmoja. Ndio mtara James Wood. Woba mai. Regrandi na siku msana baada utaura patupa. James Rowe sababu ndio naye mamuri kwetu. Wakati waramba wati pai yenu mwana wacho ndio wakati wa tapano. Mwana wacho. Sampana na yene. Kama hivi. Nani watu? Yeye mwana mdidi au kwa mtata. Wakaona naye. Mwana mdidi kwa huyu. Tirikuti tirikuti tinodewe zinza rashwani. Uzeshwa ndio hizo hata zipa mandi nini na maikuru. Aziti bado. Iye unotodayidzwa achiuya achimirira Syria pakuzoda kondya mari dzani yaSyria yenu ndio unoja handiti ndiye baba wacho Henry. Wanaomaliza munina wama amilira toka madogo. saka Henry iye nauyo unonga aripo achibatsirwa ndiJames wako unofanira kunga aripo konini Henry achibatsirwa ndiye James wo semu Henry ndiwani zvetinongoita saka maako futi anofanira kunga aripo iwe Ichibatsira. maako anofanira kunga aripo kuitira kuti abatsirane na Henry kuzwa zviri kuitika mumusha ende inotoda maako iwe atete na Henry na James wacho anga aripo maako akadzoka Vina mtenda hama. akadzoka Anofunga shibo. Nani mtiri hama? Vina mtenda hama. mutenda hama Vina. Ambao ni kwa baba. Ndio sisi hapa anakulia. Kuna sisi wao kwa sababu ni ndio. maada kuti nyembuya ndibatsire saka kuti Henry anga ari saka munhu wetiri kudapo ndi Evelyn na Henry atete ndiwo Evelyn aiwa James Koyo ndozondouyawo hake asi kundoteerera pakuteerera asi anhu anodikanapo Evelyn mutenda hama na Henry ndo anhu anodikanapo ndo anochiona kuti nyaya yanoikwisa sei yaSyria macho kundouyawo Saka Syria kunodikana ndiye arusamu. Ndio mtuma au. Yana auza aweze masapini. Ndio sio masapini. Hiyo watu tiendesi. Tunaenda kwa pia utaka watu masapini. Alisi samu ni bwana. They are coming to witness. Tuloti hiyo watu batira hawasosungu. Baruwa watu batira ndio nyangenda sisi. Alright. So thank you. Bora ni maida hii. Zona tusikia kwa mwingine ndio tunaona mara antika na hiyo musi wa 26 ndo kwatinonga tiri kuita ndau April nda kama ndio nataka